kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu 1 chivhitivhiti chinouya nenyaya zvisina fiye kana favor. Pane nyaya panapa iri kuitika yandatigedza ndingomhanya nayo yesamari ya Comrade Bombshell Blessed Geza pazvinhu zvavari kutaura. I understand kuti manzwisisiro anosiyana kune vanhu vazhinji vekuti kana kuti vakachinzwisisa chinhu chichitaurwa nomumwe munhu nzeve dzinosiyana because vanenge vane munhu wavakajera kuti tase kuteerera. So ma points ari kutaurwa na Comrade Geza panapa akamira kadai so vari kutaura kuti nguva yatanga takamirira iyeya yasvika ende vari kuti in just 2 days we will flood the streets of Harare to reclaim our dignity. Ndo first point yavatanga kuuya vachireiza vari kuti aiwa zvakwana taneta, enough is enough. Ndo ma statements ari kubva kuna Comrade Bombshell Geza. So vari kuti zvone imwe nyaya iripo ndeyekuti kune vamwe vanhu vekuti unogona kunge usiri kuafoda kuti uende kwavari kuda kuitira machi yacho especially kuHarare. Vari kuti haisi nyaya, voice rako rakakosha rinonzwika uri kwauri ikoko unokwanisa kuita something because havasi vese vachakwanisa kuita se kutravela ende muri kungoziva kuti marodha acho muzongooneka muchingofamba kana nemabhazi or something else munotopa delay chete because pane pachitadza kutonzwisiswa kuti muri kumboita zvekunyatsoita sei. Imwe nyaya iri kutaurika panapa pari kunzi zvoni Zimbabwe cannot afford an extra 8 days with Emerson in the office. Ndo imwe nyaya iri kutaura kuti aiwa 8 days chadzo dzakawandisa Zimbabwe haichakwanisi kuita se kuita izvozvo. Imwe nyaya futi iripo yavari kutaura yavari kunyanya kunigirikina inyaya yesection 219 yavari kuti zvoni the Zimbabwe Defense Forces basa rayo ndire kuita sei kuchengetedza nyika nemaproperties nevanhu vari munyika macho. Kureva kuti inyaya imwe yavari kupindura yemubvunzo yatakabvunza kwavari, takabvunza kutimu racho, takabvunza zvakanyanyisa even especially here on social media tichida kuziva kuti zvichafamba sei, what exactly is going to happen, muchazonyatsozvo kuzvifambisa sei in terms of security because vanhu vari kuda kunzwisisa vasati vaita anything, vasati vabatsira kana kudii kana kusumuka vanhu vanenge vada kunzwisisa cause manje ndabva kuona a certain letter iri kucirculate yevakomana vakabuda vachitaura kuti zvoni chigana ndapinda mumwena chichichichi vatobudisirwa tsamba nezeta rapi vachinzi tiri kuvatsvaga vari kuita zvinhu zvisingabvumudzwe munyika kureva kuti vanga vakada kutosvasvangiwa. Saka ndo mamwe maissues ari kutaura kuti ayo police chaiyo nearmy basa ravo munhu unyatsoriziva ndere kuprotecta vanhu kwete kukanganisa vanhu kuita zvinhu. Saka nyaya iyoyo yapindurika zvakanyanyisa kuna Mudhara Geza. Ndo imwe nyaya yavari kutaura kuti zvone aiwa constitution iyoyo iri kukupai basa renyu ramunoziva riri musemauto is the same constitution inopa vanhu the right to protest peacefully. Ndo imwe nyaya yavanga vari kutaura panapa. Achibva ipapo pane imwe nyaya yataurwa zvekare yandaona kuti inokwanisa kunge iri very important inova nyaya yevenyu. Apa teta kuti change of plans because vanga vakadedzera kuva vanga vakambodedzera vachiti Robert Mugabe Square ndo yanga yakanigirikina. So panapa vari kuti no apa taakuda kusangana hanzi paAfrica Unit Square ndo venyu yavachinja kureva kuti havachakwanisi kuitira panga pakadedzerwa paya vanyatsodedzera in detail iko zvinezvo. I think nyaya iyoyo vazhinji kana mambopfura neko kuna Mudhara Geza unokwanisa kunge mainzwa. And imwe nyaya futi yavari kutaura inyaya yemaadresi yekumba kunogara zvigananda. Maadresi ashewa 10 maadresi ini zvangu I can't do that myself but you know what, come on, just take your time muchinyatsonzwisisa wikine kumba kwake kwataurwa ana John Mangudya ana ana Daniel Garwe the likes of vana anonzani Tagwirei, the list is endless. Almost wese wavari kuti Gananda ataura kwaari kugara including ana Jacob Mafume mayor weHarare atotaura kudeni kwake kwaari kutogara kureva kuti vamwe vanhu vekuti vanenge vari targeted zvakanyanya and you will be shocked kunzwa kuti vanhu havana kubatika padzimba hamene morning shots ekuti vafanira kutsvedza vafanira kutiza kana kuti vafanira kuita sei even though we don't understand strategy kushandiswa kuti vanhu vanofanira kugara vaudzwe kuti tichauya tichikubata kumba kwako kana kuti zvinoita sei hatisi kuziva. That is kana vachida unyatsovabata chazisi kana kuti vari kungowapa warning kuti vaite vagare vatiza. So ndo imwe nyaya iri kunyatsotaurika panapa. So vari kuti zvoni imwe nyaya futi vari kuti we will go to the State House on Saturday to remove ED. Ndo imwe nyaya iri kutaura Mudhara Geza kuti ayo vachaenda ikoko vachimacha
vachinobvisa ipapapo. Imwe nyaya ndisina kunyonzwisisa manje bhozi ndazoona kuti vari kutenda futi ma-war veteran nama-former Zipra forces vachiti ndiri kukutendai nekuuya kwamuri kuita. So imwe nyaya isina kunyonzwisiswa pakunzi kuleader nzira vanhu vakanangana kustate house kuti iye wacho vanenge varipo here kana kuti pachange pane maleaders wo here vanhu vanenge vari paground vachimhanya zvinhu, because you know maissues akaita sayaya haasi that easy yekuti unongobudikira uri an ordinary citizen woti ndakutomhanya ndakuda kutungamira nzira inini, but I'm sure vati vachadzoka futi vachinyatsotsanangura kuti zvichanyatsofamba sei, ende maadresses ezvigananda anga achideedzerwa zvakanyanyisa. Imwe nyaya yavari kunyanya kukurudzira vana veZimbabwe ndekuti ngatimbosiya zvemadifferences paside tibatane tigadzirise nyika iyo irespond yavari kuisa kuna advocate Nelson Chamisa netimu ravo. This is what I believe according to what exactly is going on, what exactly is happening. Advocate Nelson Chamisa vanga vari kutobvunzwa nevanhu kuti muchaita sei, what's your take on the issue of 17 March iri kutaurwa and 1 million march yemusi wa17 vakanzi muri kuionawo sei. Ndo pakataura kuti hatikanganwe nyaya yani ya2017 zvakaitika muna 2017 kureva kuti ndo nyaya yemagrudges kutaura kuti ngatimbozviisei pasaidi timbobatana tiite chinhu one. Ndo speech yanga ichitaurwa naMudharageza nhasi iyo. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvesapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say